Shining star. Comrades and friends, how are you? I just hope this message finds you well, wherever you are. Now, people have been asking me this question, Comrade Traore, are we really going anywhere? And I want to assure you, Zimbabweans. So guys, to those who follow this channel, yesterday I posted a video ya Apostle Chiwenga vachitsanangura pamusoro pa General Chiwenga vachiti ivo General Chiwenga havasina power rekuti vaite zvavakamboita muna 2017 paya zvekuti vakazokonzeresa zvinhu zvakazoita kuti vamugabe vadzingwe pachigaro. Ndikatsanangura inini oro ndikapa muono wekuti for now 90% or more than 90% yemaZimbabweans hope yavo oro tarisiro yavo itori pamurume anonzi General Chiwenga kuti maybe vangangosimudzawo musoro oro vangangochinjisawo zvinhu. So why zvinhu zvakaita seizvi zvakubuda zvokuti hanzi vachatokandwa pasi pebhazi vachatodzingwa muZanu PF zvamanje manje? Ndikambobvunza ndikati munopaonawo sei vangangodzingwa here zvikatongoenda zvakadaro? Pakaipa guys, pachiri nemubvunzo ipapo, but luckily kubva nezuro ipo paya I was busy ndichitsvaka ndichizama kurova makona ose kuti ndizame kutsvaka zvandingangobatanidzawo kuti tione kuti zvingaitika here zvinhu izvi. Murume uyu haasina power here, but luckily ndasangana nevideo from one of my comrades anotaura chokwadi, one of my comrades anomira achisimbisa maZimbabweans achipa yatinoti iyo hope. Handitika vanova comrade Traore vane video randauya naro panapa ravari kutsanangura vachiti no, don't worry maZimbabweans, VP Chiwenga, General Chiwenga is coming and vachashoka Zimbabwe, vachakushokai nokuda kwekuti vazhinji ndinozviziva kuti makatarisira kwavari. You will come and deliver. Ndo mashoko avauya nawo panapa guys. Ndoda kuti chinhu ichi chinonzi Cap 3 zvamai manje chakapa tension munyika mahwani chaiwo, and you can see now wana sewiki neuchivhayo vatotanga kukusha mari kuita sokuti vari kukusha mbeu mumunda, vatotanga kukusha mari kuma MPs. So hey, pakaipa. Comrades and friends, how are you? I just hope this message finds you well, wherever you are. Now, people have been asking me this question, Comrade Traore, are we really going anywhere? And I want to assure you, Zimbabweans, Mundara Geza did not die in vain. May his soul rest in peace. Saruwaka did not die in vain. May his soul continue to rest in peace. In Ananda Ujeri Mahara, it's out of conviction and believe that General Chiwenga and what he stands for will never disappoint Zimbabweans. He's always talked about being a man of action, being meticulous. And this is where it gets interesting. Vanhu vakuru vakasiyana nesu ana vadiki. We act out of emotion. My elders are adaro. They wait for the right time. And when the time is ripe, they make sure. It's not like Zimbabweans are not working. Zimbabweans are working day in and day out. People are dying in South Africa. And what I know is, it's because of Zigananda, Vazirkuba Sikuneskat. And General Sigauke, I support him 150%. General Muchena, I support him 150%. When he says Pasine Cap 3. Because Nyika inofa kusvika pakutodhakwa chaiko. What I want to assure you is, General Chiwenga will shock the world. I've got so much trust in that man. I've got so much hope in that man that is going to deliver Zimbabweans. And munhu wese achararama upenyu hwaanoda hwaanoshuwira. Vanhu vari kufa vachizvarira pafloor, vakadzi muzvipatara. Mishonga hamuna, makenza machines hamuna, migwagwa chaiyo mamvemve. Ende tikaramba tichisekerera zvinhu zvakadai so, hatina chatinobudisa senyika. This is why I'm appealing to every Zimbabwean kuti let's raise our resistance. Yekuti no to Cap 3. Let's support General Chiwenga. I am telling you this, he will not disappoint Zimbabweans. And he's very much on top of the situation. Let's trust him. We will go far with him. And Zimbabwe will be great again. I thank you. So greater right on a thing than he himself possesses. Pachivan, what is you are returning Makushero Risina? Zvino kana takambogoverwa takati muna 2023 muya tikagoverwa kuti makore enyu mashanu ko isu tazowanepi simba rokuzviwedzerera nhasi tisina kudzoka kuvanhu. Ndakanyara mubati wechigaro ndaenda kucholota pataita mapublic hearings
umwe akasimuka akati imi varume nevakadzi mima muchifanira kunge musiri pando imi nekuti muri mabeneficiary esystem iyi mauya kuzotifunza kuti toda kuti munoda kuzviwedzera makore saka shuwa zvinhu zvatakagarira muno mubati wechigaro ndezvekugarira kuti toda kuzviwedzera amwe makore ndozvatakagarira muno. Tinofana kupiwa nevanogona kutipa masimba acho. Vanotipa masimba acho ndo vanhu vatakasiya kumusha, ndo vatinoti isu vanhu ivavo hatifani, tingati ndo varungu vedu, ndo maemployers edu. Zvino vanoti dzokai, uyai mutivhunze kuti tichiri kukudai here. Mubati wechigaro toinda toti aiwa pane ma-developmental project atisati taita, saka tati timbopedzisa. Voti kuvawa Mugabe akapedziswa nani. Saka mubati wechigaro tikada kutarisa imba iyo ino yatakagara iyi netrabhablas yamunoona nemugwagwa unoenda kumasvingo kwandinobva, zvinhu zvatova mumapurani ava Mugabe wokuti nevakapedzisa. Asi hazvifani kunge zvakanangana nemunhu, inofana kunge iri project yehurumende. Saka haangaviwo mareasons atingapa kuvanhu ivava kuti tinoda kumbopedzisa project. Fanika mari inobva muhomwe medu, imari yehurumende. So taxpayer uyo anoti uyai muzondibvunza kuno kuti ndichiri kuda here kuti mupedzise project iyoyo kana kuti ndava kuda kuti umwe munhu aite. Mubati wechigaro panyaya yokuti mutungamiriri wenyika asharwe muno, vanhu vemasvingo yeBheni vari kuzviramba izvi. Vari kuti toda kusongana tichishara, nokuti mukada kuzvitarisa amwe ma-MP imo muno mavhoti avo mashomasa pana apresident akatopera ma-elections aya. Kouya amwe mavhoti apresident vamwe andoita mashoma pane ani? Pana MP. Chazvinoreva ndechokuti vanhu ava vanofana kupuwa mukana. Unogona kunge achida MP asi asikadi president. Iwozouya wava muno, wakuuya kuzomutongera nokuti wava muno. Ndakamboudzwa kuti vamureri munoona nyaya iripo ndeyekuti makangofanana nemwenga unenge asvika paimba nembwa inonzi vabhoki inotoita zvokusumudzwa ichigadzikwa. But kana mazosvika muno manje toti rinonyenga rinohwarara. Tatova nemasimba tava muno ekuti tizvigurire tichizviwedzera masimba. Ko tadini kudzokera kuvanhu vakatituma? Vamwe voti aiwa, vamwe voti election rinopedza mari, vamwe voti aiwa zvinokonzera kuti paite kubvonga mupopoto. Ndoti aiwa, haisiyo nyaya. Nokuti mukatarisa musi wa1 August 2018 ndinofunga kwakafurwa vanhu munhingu mutauni rakacheka nyika. Moshande commission yakauya muno, pane zviga zvayakatara kuti aiwa, kuti sarudzo dzenyu dziitwe zvakanaka munofana kuita zvakati nezvakati, uye vakonzera urufu hwevanhu ava ngavasungwe. Asina nhasi hapana wati asungwa.